Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 24 years ekuberekwa. Komana handizivi kuti why ndichiitira mwana uyo wepa next door utsinye hwakadaro apa vabereki vake mukoma ivo vanotoona sekunge vari kutosavha mari nekusaendesa mwana wavo kucrash, but hii dai vaiziva vaiendesa havo mwana wavo kucrash. So mukomanashe mwana uyu like ndinomufarira kana kuri kunzi paya hunenge hwava husiku vabereki vake vamutora vabva kubasa, ndinenge ndichimusuwa mukoma, ndinenge ndichingoti padiki padiki ndataura naamai vacho ndichiti kuku not her real name ngataure neni, but mukomanashi zvandiri kuita ka mwana uyu it's like I am just tormenting and abusing, because ndinoti kana ndiinaye masikati paya ndikangonzwa kubhoyekana ndinokwanisa kungotanga kumutuka. Apa achiri mwana mudiki mukoma, angori almost 3.5 years, saka ndinongosara ndiinaye zvangu ndichingotamba naye, but ndikangonzwa kubhoyekana naye ndobva ndamutuka. Saka pane zvimwe izvo zvandakaita apart from mumwe utsinye hwandinomuitira. Ndakambomuspreya mukanwa nedhum after ndamusiya akagara mudining achidya, then ndokubva ndageza. Ndakati ndapedza kugeza ndichizora mafuta munhu kwava kuvhura door, ndakatsamwa mukoma ndikatora dhumu iya ndikabva ndamuti vhura mumuromo, ndokubva ndamuspreya. Kakabva katanga kukachidziwa kuita sekunge kachafa mukoma. After that ndopa ndakazonzwa moyo wangu wava kurwadza mukoma nashi. Sandizvo zvega zvandakaita, pane pamwe apo pandakatombomuitira hutsinye. This was after ndaorder 60 saka yakati nonokei kuuya apa ainge ava kungonetsa because ndainge ndapiwa mari yekuti ndinge ndichizomuodhera malace, so ndainge ndashandisa mari yangu yainge iri mukadhi. Komana chindo zvakandibowa, ndikati mai vako vakusiyira kadhi here iwewe zvekuti unoswera uchidhimanda kuti koma lace angu ava kupi. Saka akazoti ve60 auya ndokubva atanga kuchemera malace ake, ndikabva ndati manje ndikuda kukugadzirira size. Ndakamatora ainge achichema ndikaenda nawo kubedroom kwangu, ndokubva ndamaisa mubhawo, ndikabva ndaitira weti mubhawo imomo, ndokubva ndachizomimina mvura iyaiya ndikazoenda nawo malace awa akatota, ndokubva ndachizomaisa mumicrowave ndikabva ndachizomupa kuti ange achidya. Mukomanashe ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Handitombozivi kuti why ndiri kumuitira hutsinye mwana uyu. Apa ndinomufarira, dzimwe nguva usiku handitomborari ndichingokafunga kamwana ikako kemunext door wedu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Yamuri kuita ndo inonzi abuse, ende mukaita zvekutamba mukabatwa ritori jeri iroro, kuabusa mwana. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Murume wangu akafa 2 weeks ago mukoma nashi nekuda kwepain. Ndakabva ndachizokasika kudzoka kuno kuSouth Africa because ndiri munhu zvekare ane vana, so ndakangozviudza kuti kunyangwe ndikachema but murume wangu atofa uyu, zviri nani kuti ndige ndichidzokera kubasa, because ndakati ndagara 1 week after tabva mukuviga murume, then murungu wangu akabva atanga kupopota because ainge achiti pane kwavainge vachida kuenda, saka ainge ava kuda kutotsvaka umwe munhu. Ndakabva ndachizodzoka mukoma nachi kuno kuSouth Africa, saka vanhu vakabva vachizongotanga kungotaura mashoko mamwe ainge achirwadza kuti ndiye akatouraya murume. Why is it azokasika kudzokera kuSouth Africa? But ndaiona nesituation yainge iri paground. Murume wangu akarwara for a very long time zvekuti ndakazongosvika pakugamuchira situation ndava kunyatsokuona kuti marwariro ari kuita murume kuti
angazonzi achaita right, ndainge ndisingachaoni chaedza mazviri, ndokubva achizofa zvake. Apa mari mukomanashi, mari yatainge tichikwereta, because aiti kana akarwara oenda kuchipatara tobhadhariswa iwe. Apa kuchipatara kwacho ikoko vamwe vainge vachingoenda vachingonorapwa mahara, but isusu manje zvaita sekunge zvainge zviine mhepo mukati. Taitonyimwa discharge later tichinzi maforena ari kufanira kuti ange achibhadhara mukoma, saka ndainge ndava kungorarama ndiri muzvikwereti. So akandisira zvikwereti zvakawanda zvandofanira kuti tige ndichibhadhara. Zvino zvava kuitika mukoma, ndakafungidzira kuti zvimwe kuda vana maybewo vari kungotaurawo, but vamwe vavakidzani vakabva vazoti kowadiwa mbodzoka kunoku, because hama dzemurume wako dzava kuita madiro. Saka iniwo ndainge ndakaudza vamwe bamunini kuti it is fine, please, sezvamataura kuti muri kuda kumbogara nevana, munoita muchipota muchigarawo nevana muchitarisawo kuti pamba pari sei. Saka iko zvino zvimukomanashi vari kungotora zvinhu vachitengesa, including mubhedha wangu. Handichazivi kuti ndoitawo sei naive dare. Pandakataura navamwene vangu vakabva vati newewe wakazokasikawo kudzokera kuSouth Africa kwacho, shuwa ungati munhu abva mukufirwa ndiwe wava kutodzokera kuSouth Africa. Kumbori neiko? Kasi kune vanhu vainge vava kuti chidzoka kuno nhai Dali, in which vainge vachida kuzama kutaura kuti kuno ndine zvikomba zvandiinazvo, nesituation yacho vanotoiziva kuti kana vana kuchikoro vainge vava kusatoenda. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndingaitawo sei? Hama dzangu ndanga ndisati ndadziudza, so handizivi mukoma. Apa pava kutaurika nyaya yekuti imba iri kufanira kuti inge ichizotengeswa, sezvo ndisina kuitawo mwana mukomana nemurume wangu, kuti ndo chikonzero here chiri kuita kuti vange vachiita zvavanoda pamba, nekuda kwekuti nemurume wangu hatina kuita tose mwana mukomana, takangoita vana vasikana chete. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. I think kana mukatongoita iri peace order ndo zvinenge zviri nani, mobva magadzirisana umwe ivo vamwene vavo nevana vavo vari kudzimba dzavo, imimiwo muri pamba penyu, then kana kuri kuzosangana kumakoti musanganawo kumakoti, unless mukazotongoudzawo hama dzenyu idzowo dzobva dzaita involved, imimi mobva manyarara. Amenowo kuti munozviona sei Vedare. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoshanda mune imwe restaurant iri muno muSouth Africa. Munhu kana akasandipa tip ndinonzwa kumuvenga zvisingaiti. Saka kana kuri kunzi munhu akauya, because vanhu vazhinji vanowanzokuuya parestaurant pedu vanenge vari vanhu vanenge vari pamafunctions, kana kuti vanhu vanongoramba vachingoya parestaurant pedu apa. Saka kana ukauya ukadya ukasandipa tip, the next time around paunozouya, kana kuri kunzi inini ndikazokuseva zvechokwadi mukoma, kana ukazoti unenge uchida madrinks au anenge akatodirwa kudhara mumaglasi, ndinotombotanga ndamasvipira mate. Kunyangwe iri mvura ndinotombotanga ndaisvipira mate mvura yacho iyoyo. Ndo secretwo yangu iyo yandiinayo mukoma nashe. Ndakatombozviita nerimwe gore mushure mekunge ndazvara mukoma, ndichiri kutoyamwisa mwana wangu, ndikabva ndatosvinira mukaka mudrink reumwe mukadzi uyo aizviona sekunge iye akapenga stereki. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi chiiko nhasi, zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndafungawo kuti ndige ndichizoitawo zvechiprofita, nekuti ndiri kurota zvinhu zvinoitika, ende mazuva ano ndava kuona mavisions
but mamwe mavisions acho awo andiri kurakidzwa ndiri kuti kana ndikaenda kunobetserwa then ndiri kurota ndichitorerwa rimwe zilight so rekuti munhu mushure mekunge andibata musoro wangu anobva achizobvisa ruoko rwake asi anenge aine light raanenge akabata. Saka ndakabva ndazobvunza amai vangu vakabva vati zvimwe kuda zvinoreva chipo. So right now ndinoti kana ndiri kuchechi pane vamwe elder vekuchechi avo vanondimanikidza each and every Sunday kuti ndinge ndichizoenda navo kumba kwavo, then tinoti kana tapedza kudya paya then vanobva vati vanenge vachida kundinamatira. Saka dzimwe nguva kana ndichirota ndinowanzokurota munhu wacho iye anenge achindinamatira anenge akazvivhara muviri wake wose nerimwe zijira reblack but anenge aine watch yegold yaanenge akapfeka. Apa ivo dzimwe nguva vanogara vaine watch yavanenge vainayo yegold. So handizivi mukomanashi kuti mavisions here kana kuti maybe zvangovawo nekungofungidzirawo mukati. Right now kana pekutangira handitombozivi nekuti ndinoti kana ndikada kuenda kunobetserwa let's say like tomorrow ndobva ndati kuda kuenda kunobetserwa so that ndike ndichiziva kuti ndotanga here kuita basa iri kana kuti kwete nekuda kwemavisions ose awo andinoona. Mukomanashi ndinotoona umwe murume but chinondinetsa pamurume uyu anenge akapfeka hembe dzekudhara achita sekunge munhu akararama kudharadhara but ndinenge ndichita sekunge ndinenge ndichimuziva. Anobva auya kwandiri obva ati uya ndikurakidze something sepamwe apo pandainge ndichida kumboenda kunonzi kuBenoni kunogara vamwe madzibaba vanobvawo kumaraini ekwedu, akabva ati uya ndikurakidze uone. Zvechokwadi mukomanashi takabva tachizotanga kufamba tichibvawo kwandinogara tava kuenda kuBenoni kuya. Takazoti tasvika kuya vakabva vanditi chimbomira uone pane zvandiri kuda kukurakidza iwe uchingoramba wakamira panapa. Vakabva vachizoenda vakabva vachizonomubata maziso murume uya. Zvechokwadi murume uyu mukoma akabva achizoita sekunge ainge apofomara, ainge ava kusaona kuti pamba pake painge patori nevanhu vainge varipo including inini nemudhara uya wandainge ndiinaye. Murume uyu mukoma ainge ava kutarisa achida kudongorera achiti hakuna munhu ari kumuona here. Ndokubva achizopinda mumba. Paakapinda mumba ndokubva achizobuda akabata poto yeblack yainge iri yekango, ndokubva achizoivhura. Mukomanashi makabva machizobuda chiva chainge chirimo. Chiva ichi chakabva chachizotanga kutaura naye. Pakabva pachizosvika vamwe vakadzi vaviri neumwe murume, vose vainge vachirakidza kuti vainge vauyawo kuzobetserwa. Saka chiva ichi mukoma vanhu vaya vakapfugama chakabva chachizobuda mupoto iya yekango chikabva chachizotanga kunanaira chichienda paya apo paainge audza vanhu vaya kuti vange vachipfugama. Chakabva chachizotanga kunanaira chichivatenderera. Chapedza kudaro ndokubva chachizotanga kuvananzva tsoka dzavo. Ndokubva chachizodzokera paainge akamira muprofita uya. Ndokubva chachizotanga kumuudza mazita avo uye zvekare zvavainge vafambira. Zvose zvachainge chichimuudza chiva chechiya ndo zvaainge akuvaudza. Ndikabva ndatoona kutoti muprofita uyu saka anoshandisa nyoka kuprofita. Vision iya yamukoma ndokubva yatongopera. So kusvika pari nhasi mukoma ndiri munhu wekuti ndinotongoona mavisions, ndinotongorakidzwa mavisions but I can feel kuti I am not yet ready. So handizivi kuti ndotongotanga here kuita basa iri even though mune mamwe mavisions ndinorakidzwa mavisions ndichiri kamwana kacheche in which mama vanondiudza kuti zvinoreva kuti handisati ndakura spiritually but wacho manje anondikudza ndianiko nekuti kwese kwandinenge ndichida kuenda ndinobva ndatongorota hope dzakashata kana zvimwe zvinhu zvinenge zvichingoitika pamba ipapo zvinenge zvisingazowirirani nezviri pandiri. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndakabirwa mari neimwe n'anga yaiti inogona
kundiita kuti ndige ndichihwina loto, asi chakabuda hapana. Mukomanashi ndakaroverwa mari yose kusvika pakutengesa motikari. Ndini uyo mukomanashi ndainge ndatanga kuita zveBetway, ende zvinhu izvi takatanga kuzviita nemudzimai wangu. Ndo patakaitawo mistake ipapo, because takazotombohwinawo zvimari zvishoma. Mushure mekunge tahwina mari, mudzimai wangu ainge ava kundipa go ahead yekuti ndinge ndichiita saizvozvo, ndichingoti ndikawana mari ndobva ndamboita Betway, ndikawana mari ndoita zveBetway. So nekufamba kwenguva mukoma ndainge ndava kungoita zvandainge ndichinzwa kuda mumwoyo mangu inini. Then ndipo apo pandakabva ndachizotaka kutaura neumwe sangoma wandakasangana naye paFacebook. Ndakabva ndachizoenda kumba kwake mushure mekunge ndanzwa kuti ainge achigara makaremo matinogara muSekunda. Then ndokubva achizoti iye aikwanisa kundibatsira. Mukomanashi akandipa mushonga umwe waaiti usiku hwoga ndaifanira kuti ndige ndichizoisa mubhutsu idzo dzandaizopfeka mangwana ndichienda kubasa. Kubva ipapo mukoma ndopandakabva ndachizotanga kuita addiction, uye zvekare ndichitevedzera zvose zvaainge achindiudza. Dzimwe nguva ndaitombohwina, then akabva achizoti kana uchida kubata mari zhinji unofanira kuti unge uchiuyawo nemari yakawanda. Ndobva ndachizokuitirawo mhiko dzekuti unozoitawo mari nekukasika. Iniwo mukoma ndakabva ndachizongotengesa motikari yangu, tikatonetsana nemudzimai. Mushure mekunge ndatengesa motikari iyaya, ndakabva ndazoenda nayo mari iyaya kumba kweng'anga iyaya, kushaya kuziva kuti n'anga iyi yakandishandisira mushonga here kana kuti what really happened, zvekuti ndakasvika pakutengesa motikari yangu ndikabva ndaenda nemari yacho ndikanoipa n'anga iyi. Kutaura kudai so mukoma handisisina kana chandiinacho apa. Basa racho iro randinoita ndinotofanira kutoti ndige ndichitoshandisa motikari from one place to another. Ndanzwa mukomanashi nekungohaya motikari dzevanhu, mari ichingobuda chete. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ngwarirai nekuti kunze uko kwashata. Kune dzimwe n'anga dzekuti dzinokwanisa kutokushandisira mushonga wotongoramba uchitongopa n'anga iyoyo mari. Zvakangoma hazvo vedu we. Unoitawo here izvozvo zvesports betting? Unoshandisa minamato here kana kuti mishonga yaunoshandisa pasports betting? Kana zviri zvo zvaunoita, you can come to my inbox and then you tell me your own side of the story.